Problem yandakaita, ndakatozviona kuti ndini ndakashaisha. Wakadini? Ndakanga ndakuyereresa wanhu. Icho. Kuyereresa. Eh. Kuyereresa. Kana uchiyeresa wanhu ka. Unofanira kuzoita zvine huwandu. Limita. Usabva wanyanya kuyeresa kwacho because inini hafanika madzimai eh, akazvitakura eh, newasina kuzvitakura. Waichatirisa anhu. Ah, ndaiyereresa ikoko kunyasa kuti ndikamuyeresa munhu ndoyasa kuti munhu ayera uyu ndoona kuti munhu ayera, but ndowedzera. Kumuyereresa. Ndoti ndochida ndoziva kuti vanhu pemunobuda during the week kuzoona mobata zvechishanu, makuzouya zvekuchishanu, Kudhaya. Kuyera kuya kunogona kupera. Saka ndaizoguma ndakuyereresa, kuti kuyeresa zvakapindiridza ndo zvakava zvanzi, "Mukoma, chimbomirai cheche kuziya, makuziya chipimo chekuyeresa, musazonyanya kuyereresa, makuyereresa." Anoshatirwa, anoshatirwa. Holiness inonge ngufamba pwesi pwesi, inonge yakubatira neasina kuya kuchechi, iwo oti kwete. Alright, nyamashi tapinda kamuno zvinoyera here? Andofunga makozwa bata musatotanga nekuyereresa, ayereresa antu. Hino ini ndakati ndahamba ndaenda kumuzi kwavamwe antu, so ndasvika kumuzi ikweyo, kwakuguma payani, kwakuzi, "Iya, taita tindo panapa pana huni, endai kugomo moteze huni." Ndichotewa, "Ah, izvozvo here? Masimosimo manonoka mwaronza." Kwakuende mugomo, kwakusvika kwakuona zimuti rino rakabaikura. Wakaona zi Zimuti rakabaikura yambo. Zimuti chairo? Yes, rakakura, haranga rakakura. So zimuti rine rinya, ndachibva ndati huni idzi ndo dzinobaita. Ndinosvika ndikapiwa makumbo matatu eshe uku. Alright. Alright, wakatopuwa yese. Eshe. Ndachibva ndasvika pamuzi paya, kwakubva ndadzata dzido rangu kuti dzata, idzido iri imwe. Mutsipa wangu waita kunyundurira mukati kudai, so hauchaiti kuningira sure kana kuningira mberi. Unongoita sekunge Yo, unonge uchadere. Iya, unonge uchida kumboningira kuti hari kuzvona kuti ndakazvara dzido. Tarisa kuri kuenda. Imwe kani. Right, bva wadaro so. Ndaguma payani, ndochibva ndadzvita dzido rangu payani, kwakurise pabakwa. Ndasvika papo, kwakubva ndazi ndimbuya, "Iya, taita." Chiti, "Mbuya, chinyi?" Tuka, "Hino huno dzawateza idzi, mwana wangu, idzi dzinoita here kubikisa?" Choti, "Mbuya, zimuti rine ndabairiona ndichiona kuti mbudzi huku dzinodzi kana kuti ihunika, haa, kana burera ka rinoita kuti mafufu mukabika ndidzo. Ndakariningira zimuti rineri, kana marasha akhona akawanda." Zvozi, "Gwete, mwanangu, igomo renyu raunotiitirana." Wakanga wateme mugwatikwati here? Muti wakhona handitozivi zvavacho, ndoda kuti anoziva atibhuire kuti muti usingatezwi, muti Umugotirwe. Muti usingagotwi. Ngauri? Inini ndapa example yangu. Yo, wapa yako. Mugwatikwati. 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 Uti kwati kwati, uti kwati kwati. Umugwatikwati. Uti kwati kwati. Mugwatikwati. Indapa mugwatikwati. Wapa mugwatikwati. Eh. 078 222 8578, 078 222 8578. Ndibhuirei imwimwe, ndironzerenyi kuti muti kaindinyi dzamunoziva imimi dzinoera kana dzisingaiti kuvese pamhatso, asi miti idzi dzinoera. Asharukwa azo anoti kudhaya kwakhona, namanje manje achiri kuzviita, achiri ku ehe. Achiri kuyereresa. Achiri kuyereresa. Achiri kuyeresa. Ehe, kwai anototi anokona kutoenda apapo, osvikoita zvikaranga chawa apapo, osvikoita chindau chawa apapo. Muti unokosheswa, mungaa mumadzinza, kungaa kuashakabve mene mene, kungaa kuasharukwa emene mene. Culture yedu, the African culture, inokoshesa muti iwowo. Asi kana kumasowe kwemene, ukazwa kwakuzenotora dota repazambara, vari kubhuye muti uwowo. Muti uridzinyi? Ah, pamasowe dota repazambara hapaiswi moto huni yese yese ka. Ehezve. Eka. Pane Tisuka muti vasadare vekumadare wekumakirawo. Hapaiswi moto wehuni dzese dzese, madzimai. Unozvione manje. Pane huni dzinoiswa pamai dzekuti dzinoita kuti zambara ribeke. Mazviona. Imwe naye Emmanuel achona. Munoona Muti rudzinyi? Hatigoti moto usiwo, madzimai. Handitika. Huni dzinotogotwa kumasowe, ihuni dzinotogotwawo kana kumba. Manzwa, manzwa angu? Ndiri kuteerera. Manzwa kutaura? Ndiri kunzwa, madzibaba. Asana madzibaba munombotiitisa izvi iwe madzibaba. Unosvika muChipingi, madzibaba ari kuti, "Ha, kubeni hai, ha, kubeni hai, inini hai handimbodi kukunyeberai ba." Muri kuti Ndikaningisa sure kudai, zviro zvangu zvese zvakabati mporyo, zvakaba mporyoka. Kubeni hai. Wobva mamutora madzibaba e mati, "Madzibaba, toda kubatsirwawo." Madzibaba e unobva wamuona chinguva chinotera, anobva angati, "Ndine kutaura kwandanzwa Ndine inzwi randanzwa riri kutaura pamusoro penyu amai. Amene atochinja atomuzezuru. Amene zvinondinetsawo ndakati kuti nyasha dzacho dzakaburukira kumazezuru dzakadii kuburukirawo kwedu kunoku. No, no. Wemazezuru ari kudii kuchinjawo kupota vachiitawo kana nguva yacho ichinge yasvika. Iwe woti kwete. Famba naro. 078 078 222 8578. Apane here batapsi watobhuya kuti muti khaindinye? All right. Facebook, Facebook muriko here? Rega rega ndipinde toni. Ehe, ngena ngenani Rega ngenani. ndipinde mukati mema Ngena. mechikwere. Eh, angena mwomwo. Muchikwere chemameseji. Ehe, mwomwo. Ane ndai kuti ndoda kuti ndichange ndaziva kuti muti unowu ngei uchizozi anakambuya bizo rakhona ondironzera kuti ngenyi achiti kwai unoera ausisi kugotwa pamhatso chinyi chakadaro hino ndofa here ngekutondokwa ngechando ngendaa yekuti Zvakada kufanana nekuti hanzvadzi yaiiti. Eh, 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 eh. Nyangwe right. Vautaurire vanhu. Batapsi musosaguwa haugotwe. Musosaguwa. Ehe, inini Handiuzivi. zvinozosiyana manje. Ehe, wanoziyawo musosaguwawo kuti muchiziya musosaguwa. Ini ndinofunga kuti pane zviro zvisingaiti in all sectors of life. Ngezve- Kana kuri kuti when I say all sectors of life ka, Eh, what you ndikuti kuti mune almost zviro zvese Zveshe. zveupenyu. Okay. Hanzvadzi nehanzvadzi hazvitobvumirwi. Hazvidi. Kana kunguruwe chaiko, kuti uri kubreede nguruwe kana mbwa chaidzo, hanzvadzi nehanzvadzi dzacho hazviiti kuti udziite baba namai. Even Right. kunguruwe. Kana kunguruwe, ndakambochengeta nguruwe. Bvisaipo, tipei zvimwe. Uchaenda koona kuti muriwo chaiwo mudondo wakadai ngechowa, kune chinoryiwa, Kuna chisingaryiwi. Kune chisingaryiwi. Ngezvemene. Andidi? Ehe. Right, tobva ipapo tiri kuya idzi huni idzi. Idzi Ngezekutogota. Ndopari kuzi pane huni dzinogotwa nesikadii? Nesingagotwi. Nesikagotwi. Ndo Right. pandabvunza anhu ari kubhuya here? Musosa guwa Musosa haugotwe, kana kuti muparamhosva. Muparamhosva. Ehe, it's a big no. Even muhacha haugotwe. Muhacha ndo muonini muyu, ah, sorry, sorry, mushakata, sorry, sorry, sorry. Muhacha. Mushakata, ndo muhacha. Ndo muhacha iwoyo. Pasi pemuhacha, pamuhacha, if you remember, ndo paya paizi aizi akure kare aienda asvika akumbira sadza aripo papo, bu, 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 bu. Kuombere maoko, kurwere maoko ipapo, wadzimuonze sadza. Unoziva, kare kare kakare kakakanaka. I wish I wish, I wish, I wish and I wish dai ndaidzokera kuita munhu wekare, kungoombera zvausina kurima, zvausina kubika, kubikirwa ngadzimu ako. Zvaizodii, Ah, zvaizodii. Ndaizozvida hangu ini kuti vati anhu asina kuyera ba. Takatadza kuyeresa zvaiyeresa because tikada tisingatenge izvizvi nenguva yatari inoi, ungadai uri kuombera pachibude chicken, uchidai pobude chicken and chips, baba. Usadaro, usadaro. Kule uno ndofunga zvino zvaane maomberero acho, tinokumbirawo chicken yowe, tazwa we, tazwa we. Nomba, nomba, Imi yatichadzi. woye, Nomba mbatata yatichadzi. dzo tinodzidawo nembatata. Musakanganwe kuisa netomato sauce yei. Netichukeni. Vinegar, imi woye, vinegar inodikanawo. Ndinoda hangu katii kakona, musakorora Coffee. kuise coffee. Iwe, papa tichizviita pamushakata, wongoona zvapo zvongozi. Saka hino manje, alright. Makagota miti iyoyoyo. Mauya zvakanaka. Mushakata ndiwo chaiwo chaiwo muti wana ndichida kubhuya nezvawo nyamushi. Magi. Ndaide kubhuya ngendaa yemushakata. Mushakata. Yes. Right. Message iyi yatairenga yabva kuna Magi Damba. Magi Damba uri paOsborn. Right, tipei tizwe zvemushakata zvemuda kutaura zvezvo, tisati takutaura imwe miti. Imwe muti wandinoziya, musweet mura, sweet mura. Musweet mura. Yes, musweet mura. Ungatorye sweet mura dzacho, but not musweet mura. Kozoita umwe muti, mina ndimboziva kuti vanhu vachati chi, but ndine umwe futi. Miti yese, I think I've got the dictionary of the trees of, I mean, no. That are not supposed to be gotward. Eh, yeah, you won't go to Them, oh? You won't lose them. And All right, all right. Ngatibhire izvozvo zvandada kupenga zvokuti hino mwabhuya imwe mukabhuya zvemene mukati kudhaya kwakhona anhu aiti akahlaya hlombe kudai, kuri kuhlaya hlombe zvaiita kuti sadza chairo chairo ruyepo. Hino chaita kuti rizozi harifani kugotwa muti unowu chinyi? Ndozvandida. Ndofunga kuti onaka, tisati tatomboenda kure kana kubvunza muteereri ipapo, handiti tiri kutaura kuti ngepekuti tikasvika mimwe miti igotai, iri kuzi uyu musadini bo? Musagota. Musagota. Don't gota. Ndopetiri kuenda zvetichiomberera. Chinohlaya hlombe. Chii chiri pamuti ipopo chiri kutaura kuti pamuti iwoyoyo pabudise sadza? Ndomubvunzo wauda kuti tiite iwowo. Eh, ah, ah. Eh. Ndiri kutaura ka kuti eh, kubvunza kuonesana Ehe. kuti chii chiri pamuti iwoyo. Mudzimu. Mudzimu wakaona zvakakodzera kugara pai? Pamuti wona uwowo. Zvoreva kuti ukatema muti iwoyo watema chii? Mudzimu. Kana, Mudzimu. kana kuti warumbirira mudzimu yakushaya pekugara yakuti Yangova peshe peshe. Eh, wakamboizwa here nhunzi iri Ah, sorry. Ah, sorry. Wakambofamba musango? Ndakambokubvira paya ndikati don't worry, ndichadazohamba newe mushango. Ehe. Nyamusha usati wandikoka. Ano ndini ndichakukokera kana kuti unondikoka? Aiwa, ndiwe uchandikoka zve ngendaa yekuti ndiwe unoziva Ah, sango rako. iwewo ndonoziva sango raunoda kundifambisa. Alright. Asi ndifambise uri nemapako. Alright. Ehe. Alright, nguva Ndiri munhu anofarira zvemapako pako. Nyamashi nguva dzedu dzakati limit. Ndinoda kupinda mupako. Dzakaita sedzishomanani haino. Zvandakuda kuita panapa ngezvekuti ndatoona kuti tinatse kuisa mudiscussion ndaine inokona kupedza muguva wakati rebenyi, asi zvatokona kuita Facebook nematext, handiti ka? Tibhuirei dzimweni miti. Azi mushonjiwa. Mushonjiwa. Haugotwi ngewekutsvaira muguwa. Ndini mukoma Tokishereni pahobos maziya kwedu. Ndofunga kana muri Mushonjiwa, mujindwi mushonjiwa. Mushonjiwa. Munomuziya here mushonjiwa? Animuzivi. Hai, ndotsanangura seiko? Unobereke kana muchiziya mandwide, mandide. Mandwide. Yes. Ehe. Tumabhora, handiti ka? Ehe. Iye unoberekawo twakakura kunga mandwide iweya. Oho. Handiti ka? Asi maybe slightly bigger, zvichisiyana nekuti mandwide unoziva wakakura sei. Okay. But zvinhu zviri zvegreen. Mushonjiwa hazi haugotwi iwoyo. Mutara unogotwa here? Mutara. Mutara munoziva here? Mutara, mutara, kana musikazivi mutara, regai ndikubatsirei. Mutara ndiwo wekuti mukanga maenda kumasowe. Ah, right, mira, ndimbomira tisati takadaenda kumasowe. Chitodzika. Mushakata handitati ndo waiombererwa kudhara? Ehe. Ndiwo muti unoshandiswa kumasowe. Manje hauchanzi mushakata kana kuti muhacha. Oho. Wakunzi mubestridge. Ameno zvapinzwa mubhaibheri, zvane kaudenga Kau mukati. Bible, But biblical. remember that tree, ndiwo muti waiendwa uchiombererwa kare. Kudhara. Remember that. Yes. Right, bata wakadaro. Ndakabata. Right, touya kune muti unozi mutara. Mutara muti unozi paka ikwa madzishe kana munyari medu mujindwi umu nemubocha, handiti ka? Pakafa ishe, pakaifa vanhu vomumambo wari Mundau yona iyoyo. Wari mudhuze mekutonga imomo, guva rawo rinotsvairwa ngemutara. Oho, Haritsvairwi ngemushonjiwa. Ngemushonjiwa. Tumushonjiwa ndetwemunhu nje, umuntu nje ane ngetwemunhu nje itsotsozo. Iye panoshandiswa mutara, umutara, handiti ka? Mutara ndinoshandiswa so, tsvai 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 tsvai. Chizwa, kana tauya kuchechi manje, kumadzibaba, mutara iwoyoyo ndo unoshandiswa kugadzira dzatinoti hoko baba, dzemunamato baba. Hoko dzemunamato. Ayayayaya. Aiye, unoziva dzika dzika. Hoko ine chipiyaniso. Famba naro, famba naro, famba naro. Hayi, tiri nayo ndibatisa zvishoma. Ndo muti wechinyakare iwoyo unoshandiswa zvakare kuti titemere hoko pamba pako ipapo, kuti pasasvikwa nawaroi. Alright. Hayi, ndinosota hoko dzakadaro. Unosota, ehe. Umweni ke, umweni muti wakhona unoera. Right, umwe muti usingatemwi mionde. Muonde wemene. Muonde hautemwi. Maonde aya. Muonde yaya haitemwi temwi. Kuzika kuti watema muonde, unofanira kupinda tight. Muuyu hautemwi. Eh? Muuyu chaiwo chaiwo. Muuyu indaa yekuti hautofuti zvoya. Ya, zvese ipopa. Oho. Kuonekwa uchigota muuyu iwe ke. Right, tine muti unozi mubvamarupa. Kuonekwa uchitema miti yakadaro, in fact muonde, ukatotema muonde, bosop ipo papo. Masabhuku akatotaura kutoti panotemwa muti iyoyoyo unofanira kutoti shuma toya kozwisisa kuti ngei mada kutema muonde. Muonde muti wemvura. Mukaona pane muonde, pane mvura. Ndinoona vanhu vazhinji vachida kuchera zvibhoro kana anoshupika nepekuchera, handiti? Regai ndikutaurire kuti hazvishupi kubata mvura kana paine pane muonde. Kungoenda padhuze penyu ipapo, isai chibhoro chenyu ipapo, mvura hamuishai ipapo. There and there, there and there. Haivi kani, nekuti muonde unoenda pane chii? Pane mvura. Pane mvura. Ndinobonga. Muonde nechi nemvura. Nemvura. Hazviiti sei? Hazvisiyani. Hazvisiyani. Zvinohambisana. Mubva maropa ndautaura here? Mubva maropa eya, mwau. Mauziya here miti yese iri kubva mumusoro iyi? Ndinoti ziyei miti chaizvo. Famba nayo. Unozoda kubatsirwa aso aso hano handisosvike ikoko, handisosvike ikoko. Kune murumanyama. Alright, murumanyama. Ya, hamimwewo mitiwo handangoitaurawo nda, sorry ha. Haugotwi futero? Mutamba azi haugotwi. Mutamba. Ndiziya zvako yambani kumozambique esipunga bhera mutamba, ehe, mutamba. Hameno kuti mutamba munouziya were. Anouziya mutamba, ndouziya. Ko muti wandataura mazouziya here? Uri mutara, mutara. Pana muti wandambotaura, so wandati mugwatikwati. Mugwatikwati. Mugwatikwati ndouya unoshatorwa naanhu hameno kwenyu vanozviita were, kuise muwaya. Unoti ukausima nguva inoyi, nguva inosupukira miti kana kuti nguva inotunga miti, unobva watobata muti iwoyo. Ndamuziya. Kwauziya ka? Right, pane wandibvunzawo panapa zvikasi, "Ko muonde unonga uri paruware unochera pai chibhoro chacho ipapo?" Regai ndikutaurirei nezvemabhohos. Vanonga vachizoda izvo zvimabhoho izvi, handitika? Zvimabhoro. Zvibhoro munonditsvaga, handitika? Padombo paruware chaipo tinototanga kuti grrrr, kubora ipapo. Ndine mishini unobora ini. Yes, ndine mishini unobora, kubora ruware rwacho irworwo kusvika tabata mvura. Ndikauya ipapo iwo, asiwo Unodrilla. Usazongobayisa. Tandi nemushini unodrilla unonzi chini? Ndizvozvo. Ruware. Ndizvozvo. Ruware. Unotobora Kupedzera. kusvika kopinde mumvura. Handiti kakwa kuti kobvo, handiti? Saka musazoshupika haikona kuzomhanya mhanya muchingoita zvisina basa. Ini kana ndiripo ndotokuratidza kuti right, apa panoita kuti tibate mvura apa. Apa panodai tine ndine mamachines ekuita basa racho iro and so and so and so on. Bataps. Ende ndachikuchipisa, saka mukona Bataps. Ah, vanhu vafuwa ndiri kunyeba kuti paruware panocherwa chibhoro. Endai apa panatawa, ndine chimwe chandakachera ipapo paruware, kutanga ruware kuti grrrr. Kutanga pekutanga pamene mene. Pa. Alright. Ichizwa, Pa. chizwa, chizwa. Budisa mvura. Chiyayeya uzwe. Yes, taura tizwe. Yayeya. Nguva dzedu dzasvika pana 29 minutes past 1 na half past chaidzo chaidzo chaidzo. Tinoda kupinza Tadiwa wakona kuti ambobhuya. Une danda gara rude kubhuya. Saka isusu takumbobudiswa muno. Takumbobudiswa muno, manditi ka? Oh. Ehe. Saka mbai nguva yacho ngati wane vanoda kuchereserwa zvima zvima Zvonazvo zvavo izvozvo izvi. Zvibholani zvona. Izvozvo zvibholani. Hey! Izvibholani, izvibholani. Saliyele. So Facebook, Facebook, Facebook. Ehe. Ah, thank you so much. Thank you so much for being with us. Aiwa, zvendinobaiti ndirekererewo nyamashi mukuwo wakhona waite mudodori. Hapane zviri kuitika. But musatya. Tichaita kuti kanda akanaka kaite sakachapetudzirwa. Indauda ka baby feeder. Auda ka baby feeder uyo. Ndakude ka baby feeder. Ka baby feeder, auda. My baby. Alright. Ndakudzoka mwana. Iripo mashuma, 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 mashuma. Thank you so much. Rege timbonzwa.